Saka tiri kurarama musystem ine vanhu vakastada kuti pese pane dambudziko pane mari, panobuda mari. Saka kushambadza kunoita vanhu kuti vanozvigona, vanozvikwanisa. Chavari kuda kudhila nacho kazhinji kacho harisi dambudziko rako, ihomwe yako. Ende unoziva here kuti ukaenda kunhu kwaunotsvaga, kwaunotarisira solution kuti dambudziko rangu richapera, dambudziko rikasapera unorwara zviri wese. Because unenge waane stress yekufunga kuti alright, zvese ndaedza, saka chii chichapedza dambudziko rangu. Vanhu vanogona kushambadza kuti vanozvigona. Tinopedza matambudziko enyu, zvese zvinonetsa tinopedza, tinobatsira, tinorapa, tinodzura, tinoshandira, tinonamatira. Makadii hama dzangu, kwese kwamuri, mufaro wangu kuva nemi zuva ranhasi, tichitarisa nyaya dzinoti affecta. Chirongwa chino chinonzi solution hour of solution, nguva yatinouya nemasolution anobatsira muupenyu hwedu. Vazhinji tine matambudziko atiri kusangana nawo. Vazhinji takambopinda mumatambudziko, vamwe vacho tichapinda mumatambudziko. Munhu wese akapinda mudambudziko, kune chinomuudza maari, kune chinotaura maari kuti there is solution out there. Pane chinopedza dambudziko rangu kunze uku. Tingasiyane kwekuenda nezvekubata munguva yematambudziko, but munhu wese anako kutenda kwekuti dambudziko randiinaro kana kuti matambudziko atiinawo, ingave nyika, matambudziko enyika, national problems, angave matambudziko emhuri, ringave dambudziko rako as individual sedunga munhu, pane zvakaiswa matiri naMwari, system yakaiswa naMwari matiri, inoripota nokutaura nokutiudza kuti pane solution. So pachirongwa chino tichabata nyaya dzakasiyana siyana dzatinosangana nadzo muupenyu hwedu, dzatinosangana nadzo mumhuri, nyaya dzatinosangana nadzo munyika, matambudziko akatikombereza, tigoona kubva mushoko raMwari. Shoko raMwari rinova solution kuti matambudziko iyayo anopedzwa sei kana kuti anodhilwa sei nawo. Mamwe matambudziko atichabata matambudziko ekuti haapere, haasi matambudziko ese anobviswa naMwari muupenyu hwedu, mumhuri dzedu, munyika yedu. Mamwe matambudziko acho Mwari anotitendera kuti tirambe tiinawo, but anotibatsira, tinopiwa uchenjeri hwokuti tinorarama sei tiri matambudziko iyayo. Regai ndipe mufananidzo uri mushoko raMwari. Takanoverenga shoko raMwari vaKorinde vechipiri chapter number 12 verse ya 9, tanga pavhesi 8-9. Pauro anenge achitaura pamusoro pemutumwa akauya munyama yake, munzwa wakauya munyama yake, mutumwa wa Satan, the agent of the devil. Nokuda kwezvizaruko zvaiva maari, Mwari vakatendera kuti munyama yaPauro munge mune munzwa. Mushure mekunge Pauro apiwa munzwa maari, dambudziko raiva muna Pauro raaichema naro, Pauro anoti ndakatonamatawo kuna Mwari katatu,
ndichikumbira kuti dambudziko iroro ribviswe mandiri naMwari, nokuti chinhu chaindishungurudza ndikatarisa vanhu vandainamatira vachipora, ndikatarisa zvandakashandiswa naMwari ndichiita mune zvakawanda, ndigotarisa kuti ini wacho ndiri kunamatira vanhu vachipora, ndine rangu dambudziko. Ndokunamata kuna Mwari mumwe chete wandaiziva kuti anoporesa, because ndakaona handina kuita zvekunzwa, ndakanamatira vakawanda vachipora. Semuranda waMwari, ndokunamata kuna Mwari mumwe chete yeye akandishandisa kuporesa vanhu. Asi Pauro unopiwa mhinduro naMwari mumwe chete anoporesa, anodzikinura, anobvisa minzwa kune vamwe. Ndokupiwa mhinduro yekuti nyasha dzangu dzakakuringana, ndava simba rangu rinoratidzwa muutera. Saka ndoda kuti uone kuti kune mamwe matambudziko, patichadhila nematambudziko, tichitarisa matambudziko, tine dzimwe nhamo dzatiinadzo dzisiri kuzopera patiri. Machallenji akaiswa muupenyu hwedu kana kuti akauya muupenyu hwedu asiri kuzopera. Uchinamata kuna Mwari, but dambudziko iroro harisi kuzopera nokuda kwezvikonzero zvatichazobata, asi tinowana uchenjeri kana kuti kunzwisisa kwekuti tinomanija sei matambudziko atingasangane nawo. Regai nditaure statement yekuti there is a solution to every problem. There is a solution. Sekutaura kwandamboita kuti munhu wese maari anako kunzwisisa kune chinotaura maari kana ari mudambudziko kuti kune solution. Kune vakazviuraya, mukuzviuraya kwavo vari mumatambudziko aifunga kuti kuzviuraya isolution. Kune vakabva mumamereji chaaitsvaga isolution. Kune vakapedzesera vaakumwa mitoriro, vaakupinda mumadrugs, kwaari aifunga kuti isolution. Ungazonobata zvinhu zvisirizvo, but kune chambotenda mauri nechakuudza kuti mudambudziko rauri ukadai ndo solution. Saka pachikamu chino tichabatsirana nokuonesana kuti nyaya dzimwe nedzimwe dzinodhilwa sei, dzinoshandwa sei kuti tibude mumatambudziko atiri. Ndoda kuti titarise imwe nyaya yemukadzi ari mushoko raMwari. Tikanoverenga shoko raMwari kubhuku raMaki chapter number 5, tinonzwa pamusoro pemukadzi waibuda ropa for 12 years. Nguva yacho yakatotaurwa ipapo. Mukadzi uyu Bhaibheri rinotaura richiti wakaenda kun'anga zhinji navarapi vazhinji achitsvaga solution, but hapana chakashanduka. Regai ndingoiverenga zvishoma. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa kwamakore 12 wakanga aoneswa nhamo nen'anga zhinji, apedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa asi kutonyanyiswa. Wakati anzwa nezvaJesu akauya pakati pavanhu vazhinji vaiva mashure, akabata nguo. Murikuona here kuti mukadzi uyu waiva nechirwere chekubuda ropa kwamakore 12 years, ane dambudziko rimwe chete. Ende pa 12 years anga asina kugara. Akaenda muzin'anga, akaenda kuvarapi, akaenda kuvaprofita, pese paainzwa kuti pane munhu anobatsira hapana paasina kusvika. But haana kubuda nesolution mudambudziko rake.
achitraya zvese but haana kubuda nesolution. Bhaibheri rinoti pane kuti zviite nani zvaitowedzera. Achifamba achitsvaka solution, achienda kwese kwaainzwa, but hazvina kuita nani because vanhu vari good at advertising. Vanhu vanogona kushambadza kuti vanozvigona. Tinopedza matambudziko enyu, zvese zvinonetsa tinopedza, tinobatsira, tinorapa, tinodzura, tinoshandira, tinonamatira. Izvozvo vanhu vanozvigona. Zvekuziva kudana vanhu, zvekuti uchinzwa vachishambadza unenge wanonokerwa nokuenda ikoko because unenge une kutenda kwokuti ndikangoenda dambudziko rangu rinopera. Kunotopiwa vanhu vanopupura kuti ava akapera. Zvimwe zvacho zviri zveshuwa, zvimwe zvacho zviri zvekunyepa, asi zvese izvozvo zvinenge zvichiitira kuti ane dambudziko auye nedambudziko rake. Zvekupera kana kusapera havanei nazvo. Vanoziva kuti mukuuya kwako auye nedambudziko chete, unouya nehomwe yako. Ukaenda kun'anga unoenda ukatakura makwati. Ukaendawo kumachechi edaya unouya wakabata seed. Dambudziko rako haungouya nedambudziko chete, unouya neseed. Ukaendawo kumwe handizoti inonzi mari yechi, but pese panoendwa munhu achiedza kunotsvaga solution, anoenda akatakura something. Even kwadoctor chaiko kada kuenda uchitsvaga solution, musati mabatsirwa nechi, kune consultation, kune mari inobhadharwa yokuona doctor. Dambudziko rako harisati ragadziriswa, harisati rarapwa, but pane mari inofana kusara kwadoctor yekuona chiremba. Saka uri kuona here kuti vanhu pavanoshambadza kuti vanozvigona, vanorapa, vanodzura, vanobatsira, vanonamatira, vanoprofita, vanoziva kuti paunouya nedambudziko unouya nesomething. Saka mukadzi uyu kwaaienda waisiya something changa chisingasare idambudziko rake. Waita akasvika pan'anga waisiya makwati, waita akaenda kuchechi osiya seed, akanobatsirwa osiya munamato, iri mari yemunamato aisiya, akaenda kwadoctor osiyawo mari yekuona chiremba, but changa chisingasare idambudziko rake. Saka tiri kurarama musystem ine vanhu vakastada kuti pese pane dambudziko pane mari, panobuda mari. Saka kushambadza kunoita vanhu kuti vanozvigona, vanozvikwanisa. Chavari kuda kudhila nacho kazhinji kacho harisi dambudziko rako, ihomwe yako. Ndava kuseri kwedambudziko rako kune homwe. Saka chiri kutsvagwa ndo chiri kuseri kwedambudziko rako, inova homwe. Saka mukadzi uyu watanzwa panapa wakaenda kunzvimbo dzakawanda achitsvaga rubatsiro, but hapana chakaita nani, zvakatowedzera. Ini ndinotenda ini kuti mukadzi uyu dai akadzikama akagara, because akapera pfuma kamukadzi uyu. Dai akadzikama akagara, aigona kuita murwere ane pfuma yake, murwere ane mari dzake, but mushure mekunge awana chirwere, haana kuzoperera pachirwere chete, akazova murombo because akatorerwa pfuma nemari, akasara asisina pfuma. Pamusoro pazvo chirwere chikaramba chiripo. Enda unoziva here kuti ukaenda kunhu kwaunotsvaga, kwaunotarisira solution kuti dambudziko rangu richapera, dambudziko rikasapera unorwara zviri wese, because unenge waane stress yekufunga kuti alright, zvese ndaedza, saka chii chichapedza dambudziko rangu.
Saka ukaenda kunonzi kunopera dambudziko rako, kana kuti ukasvika pano panonzi panogadziriswa matambudziko rako rikasagadzirisika, rinobva ipapo rakura. Nokuda kwokuti bhaibheri ratobuda pachena kuti pano kuti zviite nani zvakaita wesi. Chinoita kuti situation iite wesi kusvika pauvimbiswa kuti dambudziko rako rinopera, pano hapana chinoramba. Zvoramba iwe waudzwa kunzi hapana chinoramba. Unenge wakuda kufunga kuti saka chimwe chii chandichaita chinopfuura zvandamboita pakutanga. So ndoda kukubatsira kuti zvii zvaunofana kuita munguva yedambudziko kana une dambudziko rako. How to manage your problem. How to fight your problem. How to deal with your problem. Lesson chikoro ichocho chinofana kupindwa. Nyaya haisi yekuti ndiri mudambudziko ndoda kubuda mudambudziko. Wosaka mchiona kuti vanhu vazhinji vanopedzesera mumatambudziko ivo vachida kubuda mudambudziko. Unenge une dambudziko 1 unopedzesera wane matambudziko akawanda iwe waida kubuda mudambudziko 1. Zvekuti you end up regretting kuti dambudziko randaitova naro raitova nani. Zvinhu zvatove wese. Ndiri kutaura zvevanhu vakanoromba. Mukuromba kwavo vakapedzesera vatakura nematambudziko akawanda zvekuti havachaziva kuti voendesa kupi zvinhu zvavakapiwa. Vana vapera kufa, hama dzapera kufa, shamwari hausisina, mufaro hausisina. But ukada kutsvaga waida kubuda mudambudziko rimwe chete, ende ukachitarisa kuti dambudziko racho waitogona kurara uinaro, une dambudziko but hope dzaibata. Chitarisa matambudziko akazokreatwa mushure mokuromba, mushure mekuenda kunopiwa zvinhu zvawakapiwa, hauchagona kurara. Yet waida kupedza dambudziko raitombokutendera kurara, zvokuti waibatwa nehope wotozomuka makuseni woti komana but ndine dambudziko kaini, asi wairara. Iye zvino waane matambudziko asingakutendere kurara, asi waida kupedza dambudziko. Saka chikoro chinofana kutopindwa navanhu chekuti kana tiri mudambudziko tinoita sei. Regai nimbokuudzai zvakamboitika kune imwe nyika yandakambogara, ende izvo zvinoitika munyika dzakawanda. Nyika dzakawanda vane tsika yekuti vakabvisa mutungamiriri wavabvisa, especially mubvisiro wemakuu, kunzi kwaitika kuu yakati, kwabatwa mutungamiriri. Cherechedzai nokutarisa nyika idzodzo kuti vanopedzesera vaakuregreta sei kuti watakabvisa aiva nani than akazopinda. Zvicherechedzei. Ngatimbodzokerai kudzinyika, ngatimbodzokerai national level. Kuti kwese kunoitwa mademo, kwese kunoratidzirwa kuchinzi ngatibvisei munhu aripo, vachizoripresa munhu iyeye, vanopedzesera mumatambudziko ekuti vanopedzesera vakuregreta neakatozvifirawo kudhara. Zvakamboitika kune imwe nyika yandakamborarama. Saka uri kuona here kuti dambudziko rikasamanejwa zvakanaka rinopedzesera rakreata matambudziko mahombe. Ndava munhu wese kana ari mudambudziko chaari kuda kubuda mudambudziko. Ende atinei nekwataenda kunotsvaga solution. Atinei nemuwaniro watichaita solution. Chatiri kuda kubuda mudambudziko, kupedza nhamo yandinayo. Saka chirongwa chino chiri kukubatsira kuziva kuti
tingadhila sei nedambudziko. Vamwe matambudziko atiinawo takaona aripo mudzimuri. Unotoziva kuti ndakaberekwa zviripo izvi. Ende dambudziko rawakaberekwa riripo irororo, vakakutangira vakatomboedza kutodhila naro, rikatozowedzera, iwo wakatouya zvatowedzera. Dambudziko rauri kuona riri mhuri menyu raitova nani, rakakudzwa nokuda kwenzira yakashandiswa nevanhu kuda kutsvaga solution. Vakawedzera dambudziko, wakaona rakura, iro raitombova diki. Because kwakaendwa kudzin'anga, vanhu vakakoromora nezvavakakoromora nazvo. Kukanobatwa vanhu vakanokoromora nezvavakakoromora nazvo, vachiti tiri kuchenesa musha, tiri kugadzirisa musha. Saka mukadzi watanzwa panapa uyu akawedzera matambudziko ekuva murombo, ekurasa pfuma nokuda kwekuti aida kuedza kubuda mudambudziko. Tichashandisa bhuku randakabata iri Bible as our manual. Munozviziva here hama dzangu imi kuti munhu akabva kuna Mwari, uye solution yemunhu iri kuna Mwari. Solution yemunhu iri mushoko ratakapiwa, because this is our manual. Chinhu chese pachinogadzirwa, product rese parinogadzirwa, kunyanya magadgets, anenge ane manual yekuziva inokudzidzisa kuti unooperata sei gadget rawatenga, unosvika sei kumafunction aungade kushandisa pagadget. Manual inokubatsira kukudirecta kuti kana uchida kuenda kune zvakati, kana uchida zvakati, unofamba sei. Saka munhu nokuda kwekuti iproduct, igadget raMwari, iwewe neni tiri gadget raMwari. Mwari akadrowa manual, akanyora manual yake iyi. Iri bhuku randakabata iri, usanyepero uchinzi rakauya navarungu. Rakaexista before any man, this Bible. Nokuda kwekuti John 1 verse 1 anoti pakutanga kwaiva neshoko, shoko rakanga riri kuna Mwari, uye shoko rakanga riri Mwari. Pakutanga kwaiva neshoko. Ndinozviziva kuti Bhaibheri iri handiro shoko racho, but rakatakura mashoko, rinorepresenta the word. Iri Bhaibheri randakabata rinomirira shoko. Mune mashoko akabva kushoko, nokuti anonzi shoko ndiJesu Kristu. Saka iye akazotipa mashoko kuti ararame pakati pedu. Saka bhuku rauri kuona iri rakararama varungu vasati vako, vadiki naro iri, harina kunyorwa nemunhu. Before any man, the word was there, and the word was with God. Before any man. Before any man. Chero tichitenda kuti pakauya varungu ndo pakauya Bhaibheri, yaitova nzira yaMwari yekuti shoko risvike. No matter vakariunza nenzira ipi, but yaitova nzira yaMwari kuti shoko risvike kumunhu wese. Iri ndo bhuku rakanyorwa more than 2000, Old Testament more than 4000 years ago. Rinotaura chokwadi, rinotaura zvakaitika, zviri kuitika nezvichaitika. Hakuna rimwe bhuku pasi pezuva rinotaura zvakaitika, rinotaura zviri kuitika,
rinotaura zvichaitika kunze kwebhuku randakabata iri. Saka munhu ane manual yake inomubatsira nokumudzidzisa kuti kana amo matambudziko anobuda sei, kana apinda muchallenge anobuda sei, zvingadiwe nemunhu zvinofambiswa sei. Rega ndipindure mubvunzo waungaite wekuti ko vasinganamate vasingatende kuna Mwari vanorarama sei, havana maproblem sei. Rega ndikuudze ndikubatsire, pasi pano pezuva hakuna munhu asingasangane maproblems, hakuna munhu asina dambudziko, hakuna asina zvinomunetsa. Either wakatenda Mwari oro hauna kutenda Mwari, unosangana nezvinokunetsa zvinoda Mwari. Hakuna. Challenge yedu ndeye kufunga kuti kana munhu aane mari apedza matambudziko. Yeti itsika yemari kuti inodzinga mamwe matambudziko madiki yokoka mamwe matambudziko mahombe anoenderana nemari yauinayo. Mari haigone kuya kuzodzinga nhamo chete yoregedza kukoka dzimwe, inotodzinga nhamo diki diki. Shaya chekudya, shaya chekufambisa, nhamo yekushaya magetsi nemvura, nhamo yekushaya mari yekuchipatara. But mari haigone kutenga hope. Hakuna shopu yaunopinda ukanobvunza price yehope. Ndoda kuti ndikuratidze zvidiki diki zvisingagone kuitwa nemari. Unomboziva here kuti iyo mari inogona kuunza, inogona kupedza chirwere but haikonese zvirwere kuuya pamuviri womunhu. Ndeipi shopu iyoyo wakambopinda iwewe ukaona mune maprice yehope kuti kana uchida kurara 24 hours? Hakuna. Kuti urote zvakanaka kana usingade madzikirira, wopinda mushopu wotenga kuti ndoda kurota hope dzakanaka. Hakuna. Wakarara muzimba rakanaka unoita madzikirira, ugorota hope dzinotyisa iwe uri muimba yakanakisa, mota dzakapaka panze apo. Ndava hakuna shopu yaunopinda ukatenga handei paupenyu. Vangani vakafa mari iripo. Ndava hakuna chitoro chinopindwa chekuti aiwa tauya kuzojusa upenyu segasi. Gasi ndo rinopera tonofilisa, but ndiani akambonozofilisa upenyu? Aiwa nemari vasvika palevel yekuti havachafa. Ndoda kuti uone matambudziko arimo vanhu. Saka mari yakafanana nejirahoro. Tikafunga kuita zvinhu pamusha unoyi, tinovaka jirahoro rakakura, toita zvinhu zvedu vanhu vasingaoni, but hazvireva kuti hapana zviri kuitika. Saka mari inovaka jirahoro yekuti matambudziko unenge uinawo but vanhu vasingakwanise kuzviona because wakavharwa nejirahoro remari. Unenge uchifamba nemari yakanaka, ndo jirahoro. Unenge uri muzimba rakanaka, une matambudziko uri muzimba iroro, uri mumota imomo, une nyaya dzisiri kugadzirisika dzauri kushaya kuti wodziendera kupi, kunani woonani. Saka ndoda kuti ndikubatsire kuti munhu wese ane matambudziko, anoda Mwari, anoda shoko raMwari. Ndava munhu iproduct rakabva kuna Mwari. Genesis chapter number 1 verse 26, Mwari anoti ngatiitei munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu. Let us create a man with our image after our likeness. And God created them both female and a male. Saka iwewe neni tiri product ya Mwari inoda manual rinova shoko raMwari. Kuziva kuti tinodila sei nematambudziko edu nemaproblems edu. So I'm going to help you by the grace of God. Tichabata nyaya dzese tigoona kuti dzinodhirwa nadzo sei, inobatwa sei, tichipanana uchenjeri kubva mushoko raMwari. Pari zvino nditenderei kumbomira panapa tisangane pachikamu chiri kutevera pa second episode
Second episode ndichatanga ndichikuratidza kuti maproblems mazhinji atiinawo ari kubva muenvironment yakatikomberedza. Matambudziko edu mazhinji ari kufidha kubva pavanhu vakatikomberedza. Ndichakuratidza simba reenvironment. Ndichakuratidza zvinoitwa neenvironment. Pandiri kutaura nyaya environment ndinotaura community yaunogara, mhuri yaunobva, kwaunodzidza, kwawakadzidza, nyika yaunorarama, chechi yaunopinda, kafungiro kako chaiko environment. Because chinonzi environment chatiri kutaura definition yangu inini, anything that you feed from. Kwese kwaunofeeda emotionally, your mind dzako dzinombofeeda papi? Unomboonei? Mumoyo mako munei? Zvese zvaunofeeda mumoyo, mupfungwa, yese iyo environment. Saka ngatisanganei muchikamu chinotevera. Zita Apostle Kahari, the Solution Man. May the Lord bless you. Shalom.